Amen. Amen. Vakafara chete. Amen. Manhero anhasi ndinokumbirawo muverengi kuti tiende pabhuku yamuprofita Daniel chapter 4. Pane mavhesi mashoma andiri kuda. Daniel chapter 4 verses 33 and 34 tigozoenda pabhuku yaLuke chapter 15 verse 17 topedzesa na 2 Peter chapter 2 verses 15 and 16. Rugwaro kubhuku yaDaniel chapter 4 pavhesi 33. Nenguva iyo chinhu ichi chakaitika pamusoro paNebhukadhinezari, wakadzingwa pakati pavanhu, akadya vuswa senzombe, muviri wake ukanyoroveswa nedova rokudenga, kusvikira vhudzi rake rareba seminhenga yegondo, nenzara dzake dzafanana nedzeshiri. Pavhesi 34. Zvino mazuva iwayo akati apera, ini Nebhukadhinezari ndikatarira kudenga nameso angu, simba rangu rokufunga rikadzokerazve kwandiri. Ndikavonga Wokumusorosoro, ndikamurumbidza nokumukudza, iye uri, uri mupenyu nokusingaperi. Nokuti ushe bwake havuperi, nokubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi namarudzi. Handei pana Luke chapter 15. Zvino wakati achizvifunga, akati, Varanda vazhinji sei vababa vangu vane zvekudya zvakawandisa, asi ini ndofa pano nenzara. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu, nditi kwavari, Baba, ndatadzira kudenga napamberi penyu, handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu. Mundiite somumwe wavaranda venyu. Akasimuka akaenda kuna baba vake. Mazvita. Handei tipedzese na 2 Peter chapter 2 verses 15 and 16. Bharami mwanakomana waBhiori wakada mubayiro wokusarurama, asi wakarayirwa pamusoro pokudarika kwake. Goni kutaura Yakataura nenzwi romunhu, ikadzivisa kupenga kwomuporofita. Mazvita. Haleluya! Haleluya, haleluya! Vari kunzwa amen, simudza maoko ndione pauri. Yes. Panapa pane nyaya ine chokuita nokushandurwa kana kudzorerwa kwepfungwa kwadzo. Haleluya! Panapa paverengwa nyaya yatawana kuna Dhanieri, nokuti vhesi yatanga ichigamha nyaya yabva kwayabva inoti nenguva iyoyo chinhu ichi chakazadziswa. Amen. Nebhukadhineza akadzingirwa musango ikoko akanogarako. Nguva yakagara Nebhukadhineza akaita makore 7 akave chipuka chisina zita, unyange shiri, unyange nzombe yemombe, asi chichiumbwa kubva pamunhu. Haleluya! Zviri kubatika nhaika? Chindiudzirawo Gerinaye kuti iyo ichiteiteereresai. Zvanzi namufundisi, ichiteerera yatotanga izvezvi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko zvatangonzi nenguva iyoyo chinhu ichi chakaitika zvakanga zvamboita sei? Muprofita Dhanieri akatumwa naMwari kunotaura mambo Nebhukadhineza. Anoti, Mambo, mati marota hope dzakanga dzambodaidzirwa n'anga, n'anga ndokufoira, ndokubva zvanzi, Mambo, nyararai zvenyu, muushe hwenyu mune mumwe jaya rechiHebhuru rine mweya waMwari mariri rinogona kwazvo kukuzivisa kuti nyaya yamarote ezimuti guru richitema neshiri nemhuka zvichitiza inorevei. Amen. Dhanieri akaenda kwakafoira n'anga. Ndaisu ndowatinoda manje. Regai dzimbofoira ndava hadzigone. Hakuna kutichwa neakafoira unofoirawo. Bhuku redofa harikopwe. Haleluya. Uye murayiro muZimbabwe hautenderi vakafoira kuticha. Saka n'anga dzakafoira kududzira zvinobva kuna Mwari. Nanhasi hakuna n'anga inoshopera ikabata Mwari. Haleluya! Daniel achisvika azere nomweya waShemaya anoti, Mambo, zvamarota zimuti iroro ndimi, asi imi muri kutemerwa kuti muparadzane nezvivi zvenyu. Kana mukasatendeuka, mambo, handaona muchibviswa hazvokubva Taona muchibviswa ndava hamuna kuteerera Mwari. Amen. Sei Daniel asingatyi taurira king zvakadaro? Ndava iye muranda waKing of Kings and Lord of Lords. Naizvozvo anoseva ari pamusoro. Naizvozvo anobva kumusoro ndiye ari pamusoro pavese vanowanikwa panyika. Even kings have to be preached to. Ndokuchiudzwa kunzi mambo paradzanai nezvivi zvenyu, zvimwe mungawanirwa nyasha. Shoko raMwari ukariverenga rinoti mambo haana kutendeuka kusvikira kwaita 12 months. 12 months ndiro gore zve munhu achingatendeuke aparidzwa. Regai ndikuudzei nditi iripo nguva Mwari yaanotuma munhu asi agozoita nguva yaanoti handichatuma munhu ndaakuita ndega. Iyo yese yauri kunzwa usingatendeuke uri kuramba yenouya nesu paripo pamuri kuzodhila one on one basis naMwari wacho. Amen. Ndava hatye kusvika kumba kwenyu. Isu tingatye kakiti kenyu nembwa dzamakachengeta, but Mwari haanei kuti kumba kwenyu kune inha harumwe nembwa. Amen. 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 Mambo Nebhukadhineza akazvikudza akati tuvanhu twechechi taurira ini mambo tendeuka Tamba mfana ye. Akaomesa mwoyo nokuda kwechigaro choutongi. Hazvina mhosva izvo. Sindinofara kuti anochibviswa naanogara chisingabvi. 12 months dzapera akabuda mumba mupalasi akabata tsvimbo. Amen. Achirangarira mashoko aDhanieri kuti Dhanieri anopenga kuti inini ndakavaka zvese izvi ndinonzi ndingapenga ndikaenda musango ini. Amen. Udangonditi tendeuka mwacheo kutendeutsa ini ndopari kunzi nevhesi yedu at the, that very hour That same hour pfungwa dzake dzichidaro dzichipenga. Amen. Kufunga kuti haana kufanirwa nokutendeuka. Chinhu ichi chakabva chaitwa fulfill, chakabva chazadziswa. Akapindurwa kuitwa chinhu chinenge chine nzara dzinenge dzegondo, chine vhudzi rinenge manhenga egondo. Now chimbondiudzawo kana waane nzara dzeshiri nemanhenga egondo uri munhu asi uchifura sora senzombe yemombe unenge wakunzi chii manje? Nokuti shiri haifure sora senzombe. Amen. Unoitwa chinhu chisina zita chinozonzi nevamwe nomuridzo vakomana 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 handisati ndaona zvakadai ndava Mwari kana akurova vakaramba kutendeuka haashandise shamhu yaakamborovesa vamwe Anongove iye Nebhukadhineza chete akaitwa chipuka chisina zita, uye anongove Jona chete akamedzwa nehove akanoyamirutirwa kumhiri. Anongove mukadzi waRoti chete akapinduka kuita a pillar of salt. Anongove Noa chete akaponera mungarava. Saka kana Mwari akurova iwe anoita munyowani isina waakamborova nayo. Pamazuva ano vanhu vakarohwa nemvura, Asi akaisa mhiko ndokusaka takuona rainbow. Anoti handichapamhidza kuparadza vanhu nemvura. Imi verwendo rwuno muri vemoto. Hapana rufu rwakaipa rwokufa uchitsva varume. Hama hatina chikanga mabhudzi. Yabundisi. Sinzi ndidai chikanga mabhudzi chiwedzera moto wacho. Indatsano. Kana kufunga kwakaita saizvozvo hongu mungafunge maputi ndandozvajairwa. Nyamba iwe ndiwe buti racho rinenge richikangwa. Haleluya, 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 haleluya. Haunzenda unotsvaga huni nokuti iwe ndiwe huni yacho. Amen. Amen. Kana zviri zvemoto Mwari akatomboisa patest, haugone kushandisa zvombo zvausina kumbotesta zvi. Amen. Test yakaitwa paSodom and Gomora kuona kuti mwana wavanhu nemoto zvinoita sei. Iro guta rainzi Sodoma nana Gomora iwa hakusisina, pakabva pane gungwa rinonzi Salt Sea. Imi yenyu Zimbabwe yashamisa chii? Nditeerere mushe. Mambo akapinda akabuda mupalasi zvisinei nokunaka kwayo, zvisinei nemhuri yake, zvisinei nemaministers ake, zvisinei kana Mwari asina kuteererwa anokuita chinhu chinoshayirwa zita navana vanhu panyika. Amen. Amen. Zvaitika saizvozvo. Funga panenda wanga ari king musango kunofura uswa munhu aiseterwa chikafu chatariswa nemadhokota achirova fork and knife ndiye anonoti mwetu wetu we kufura sora Ona kuipa kwakunge wamboparidzwa ugoramba kutendeuka. Ipapo musi uyo haasi Daniel akauya, kwakazouya akatuma Daniel. Napano kana kurangwa kwenyu imi vomuno vandiri kushumira kwakuitwa hatuna ini zvakare. Anouya ega. Amen. Uye kune vamwe vakakunda ini vatumwa vari paseri pezuva. One is enough to destroy the whole of Zimbabwe. Pfungwa dzako idzi, pfungwa dzako idzi dzokufunga kuti unoshamisa zvokuti haunganamati iwe chii chacho nechekare kune vaishamisa kupfuura iwe vaapasi pevhu dai kwakava pasi pevhu chete kako kugehena kwazvo haleluya haleluya unofanira kudzokera pfungwa panzvimbo yadzo chaidzo amen mafungiro anotenderwa namwari kuti bhureni remunhu rifunge richisvika ipapo ndava nhasi kupenga kwaane madegrees mamwe atisingatozivi kuti kupenga Ndava benzi raunotumawo kusitoro richinotenga richiuya nechenji ungati ibenzi. Ukamuti tibikirewo sadza achibika richibva ungamuti ibenzi. Amen. Vana vavanhu varipo vari kuita zvinhu zvinotofambisa life asi vaine tufraction twokupenga. Nditeerere mushe. Muchinda akamweta uswa. achinwa mvura yegokoro sebhuru remombe kunonwa ine madhaga munhu aive king kana zvakadaro nokuti murume anotovemo even musecular history anozivikanwa kuti zvinhu izvi zvinhu zvakatombomuitikira Kana Mwari achigona kudaro mambo, iwe muno muchitungwiza uri ani zviye? Uye ungatyiwe chii naMwari kudhira newe the same way? Pfungwa idzi dziri kudiwa kuti dzidzokere panzvimbo, asi pano chachimhuka chinodya sora chisisina pfungwa dzemunhu anofunga mafungiro emhuka anodya uswa kwe7 years iyo one week zvayo kana kuti one day or two days wekurarama nouswa uchifura panopera svondo pagozopera mwedzi. Pagopera 12 months, gore rigopera, mugopinda rimwe, mugopedza, mugopinda rimwe, mugopedza kusvikira 7 years dzakwana. Kana unonzi kukaurisa, unokaura kupfuura kukaura. Haleluya, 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 haleluya. Ndiri kuudza iwe usinganamati, unoti taparidza, unoenda uchituka. Uyezve ndisati ndapedza, uri kuvhuruvhuta wakamira kuseri kwevamwe uchitaura rubbish. Mfana, rega ndikuyambire, kana riri sadza manje, Mwari anogona kuripindura ratovemo mudumbu mako, ukarara uchimhanya nedhoo. Anozvigona kaizvo Mwari. Chinomushupa chii? Akati rutsa, unorutsa zvaunozvambarara mumarutsi ako. Vanhu vakuda kuziva kuti wanga ambodya kupi, agonza mufunge izvo zvaabika ega. Naye muriwo wadya nawo wadya nei? Kufunga kuti zvimwe atemwa repu yakafiritwa, uti aiwa adya nomukaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wazoona netublood tsvoti ko ropa rakubva pai zvakare, chikafu chese chapera, blood rako, blood ndo life yemunhu yakubuda. Anozvigona Mwari kuti pfungwa dzako dzidzoke kuti ndapa kurangwa nokuti ndanga ndichituka kushumirwa. Pfungwa dzako Satani anenge akadzitsika kudai kuti dzirege kudzokera pakutendeuka. Kune dzimwe nhamo dzamuri kusafa nhasi dzausiri kuziva kuti inyaya yekuti wanyanya kuramba kutendeuka, saka Mwari wokireta tumasanctions. Pawasvika pa, pa ukanzi basa hapana, mumwe wako anouya achipinda rerudzi rwauri kutsvaga, kushaya kuti ini ndarambirwei. Mwari anozvigona izvozvo. Ndawakaonesa pfungwa. Akafura sora 7 years zvakanakawo chaizvo. This is a true story. Ndinofarira vhesi ya 34 yati, zvino nguva ye7 years yakati yakwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwari aona kuti shasha yakaura zvino. Unonzwa achiti, ndakasimudza uso hwangu ndikatarisa kudenga. Amen. 7 years dzese idzi dzaiva dzokutarisa uswa. 7 years dzese idzi dzaiva dzokutarisa gokoro rokunwa madhaga. Haana paakasimudza uso hwake ukambotarisa kudenga. Ndo iri kuitwa navana vavanhu nhasi tichiparidza. Vana vavanhu fesi yake yakatarisa pazvinhu zvenyika, achidya uswa hwemafaro, achidya uswa hwezvitema nokunwa madhaga edoro. Haana kana one day anombofungawo musiki wakamisa panyika. Haleluya, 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 haleluya. Ndopandinoti munhu unoona abatwa nedhimoni renguruve. Nguruve yakaudza vazukuru kuti kudenga hakutariswe kunozuva. Muri kuzvinzwa vazukuru, twana tukati kubvuma. Nanhasi mwana wenguruve haatarise kudenga during his lifetime. Kana ukaridza pfuti chinofamba chichitiza chete chakatarisa pasi kuti kudenga hakutariswe zvakareva ambuya. Asi one day tazienda kubhucha, ndokatakaona kuti vebhucha vanodada. Takawana mwana wanguruve akaiswa huku nomushaya akatarisa kupi manje, but he was dead. Nemvere chaparwa chisisina mvere, asi chatarisa kupi manje? Ndoyaunoda kuzoitwa iwe. Nguva yatiri kushumira unomhanya wakatarisa zvifeve nedoro nedhindindi, kuboora ngoma hwakakubatawo. Nditeerere kwazvo. There is one day gava richadumura musungo. Uchatarisa kudenga kwacho wakafa uri mukofini. Vapaka kotoni nomumhino mese. Ipapo waita attention because wakuenda for judgment. Hauite stand at ease pamberi pajudges. Haleluya! Iko kumbofunga kudenga zvichirambirwei? Chiterera unzwe anoti, pandakatarisa kudenga, ndiyo condition iyoyo. Nguva yaakatarisa kudenga kwaanobva, nguva yaakatarisa kudenga kune musiki, ndopaanoti ndakanzwa kufunga kwangu kwehunhu kuchidzoka. Ezvino vana vavanhu vane mirangariro isina kumbodawo Mwari, pfungwa dzake hadzina zvehunhu. I don't care who you are. The moment wakaramba Jesu, hapana munhu anoramba Mwari akazove normal. Baya ogere naye kuti apa wapanzwa here apa. Kana umire naye muudze kuti zvanzi hakuna anoramba Mwari akararama ari munhu kwaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nokuti wakaramba anochuna hunhu, anohuita kuti huve kwawo. Asi vakatarisa kumusoro ndo vanonzwa kufunga kwehunhu kuchiuya. Ndapa heaven standard, there is a certain level inotarisirwa kuti pfungwa dzemunhu dzinge dzakasvika ipapo naMwari. Pari kutadzwa nevarume vakuru, pari kutadzwa nevakadzi vakuru, pari kutadzwa nevanoti takadzidza. Unoziva chikonzero chokudzidza kuda kuti pfungwa dzifungewo zvehunhu, but zvinodhipenda kuti madziidzei. Amen. Nokuti dzidzo dzedu dzokuzvigadzirira nokuzvirongera dzinozouya dzoticha evolution, satanism in disguise, yokuita do away with God and his creation. Amen. Zvichinzi zvipakwe mubrain rako iwe ugochitenda kuti wakapinduka kubva kumakudo. Kune vanotonyatsozvitenda nomwoyo wese vecha takabva kumakudo mufundisi. Vanhu vechechi hamuna kudzidza. Aiwa shamwari, zvakudhipenda nechawakadzidza chacho. Nokuti kana wakadzidza kunyeperwa naSatani, ka unofunda nhema dzaSatani. Nokuti unongoitwa sekombiyuta inongoburitsa zvayakafidwa. Amen. Takabva kumakudo. Mumwe takaitirana nharo ndikati ah shamwari ini ndoziva vakabva kuna Mwari. Avo kumakudo kana vari vakamixwa mukati mevamwe handina imwe nzira yekuvaziva nayo kusvikira ndaparidza. Nokuti tichadaidza wokusikwa naMwari kuti muri kudiwa nomusiki wenyu. Vanoziva kuti takasikwa vomhanyira kumusiki. Whoever remains, that's when I can tell that's an ape generation. Vanenge vazosara vasina kuuya kumusika handiwo makudo chaiwayo. Hallelujah, hallelujah.